makuva ngaaitwe zvaanoitwa, vanhu ngavarove makuva, vanhu ngavaise matombstone. Handitika? Asi ndiri kungoti chete ipapo paprocess idzodzo idzo, handiti dzekuti vanhu vari kuisa, vari kurova makuva, vanhu vari kuisa matombstone, ngavatange, handiti vaendewo kuvanhu vanobatsira. Handitika? Wonotarisirwawo matare avo kuti zvakajeka here, handiti hapana here vakashereketa, nekuti pese pane ushereketwa. Nofanira nekuti mumachechi macho vanhu vari kuroyana, handiti stereke mumachechi. Saka ndo zvinongofananawo nekuchivanhu ikoko vanhu vanoroyana, handiti. Saka ndirichiti musati maisa matombstone, handitika, tangai mambofamba motarisirwa matare enyu kuti zvakajeka here, hapana kushereketwa here ipapo, handiti muchifambisa zvinhu zvenyu zvakanaka. Zvinofanana like muna April, handiti tine family yaida kuisa matombstone, handiti hama dzavo 5, handiti saka waida kuisa matombstone iwawo ka 1, handiti wauya mudare mweya uchibva wataura kuti makatangirwa pane zvakaita sei zvakatoitwa ipapo. Muroda kunzi mimi muchiisa matombstone enyu makutochema umwe ari kupi, ari kumochari. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Another day. I hope I find you well. Thank you very much for subscribing and following Sly Media. Remember, what you need to do is just to click that button, and with that you will get a notification every time we post something. And remember, everything that you need to know, you find it on Sly Media. And also remember to share to your friends so that they will not miss some of these informative program. My name is Robert Tafumane. If you can't find us here, you will find us somewhere, be it on YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn, TikTok, Instagram. We are also there. And remember also to follow us on the new social media platform, Threads. We are also joining, and remember also to join there so that you can get some of these small video clips. But for long ones, it is on Facebook and YouTube. Where are we? What is it that we are talking about today? Tichitarisa mwedzi wa Nyamavhuvhu, mwedzi wa August, pasi chigare kana zvino mwedzi unotanga chirimo kana kuti mwedzi wechirimo. Uyewo zvakare panguva iyi kana tinyatsorangarira ndiyo nguva inenge ichinzi aiwa ndiyo nguva inoitwa mapira kumamisha, ndiyo nguva inenge rohwa makuva zvakare. Asi tichitarisa tsika dzechikristu, tsika dzechivanhu, vamwe takuti aiwa inini handiite zvokurova makuva nekuti tave kunamata. Hongu zvinogona kazhinji kusaitika kwenguva iyoyo, asi nekuzofamba kwenguva zvinozoitika. Tati aiwa regai tuye kuna Apostle Monalita kuti vatitsanangurire, vatidzidzise kuti nyaya idzi dzinofambiswa sei. Apostle makadini? Aiwa ndiri pangu makadini? Tototi makore. Makore time yangu yafamba. Handitika. Aiwa tozati mabasa anoita sei anowanda. Tati regai tuye kunoku sekutaura kwandaita kuti August Nyamavhuvhu pasi chigare ndonguva yatinoona pachiitwa mapira ingave mudzimu zvakasiyana siyana. Zvakare ndonguva yatinonzwa itsisi kuti aiwa muna August takuita sei kunorova makuva, senge pamaheroes ndo panonzi long weekend vanobva kuti ngatiite zvekurova makuva. Asi tichitarisa pachikristu, kuti kristu tiri kuti aiwa isusu hatichaite zvekurova makuva nekuti tave kunamata. Pazvinhu izvi zvine kamutsauko kazvinako here uye zvine kakubatana here pazvinhu zviviri izvi kuti zvingafambiswe sei? Right.
kuchikristu inini ndinoti zvinodhipenda nevanhu handitika uyezve ndingati vanhu ivavo vakatorasika vanenge vachirasa chivanhu chavo wobva wamira nekuti isusu taakudai but kana tikatarisa varungu handiti vanotoita tradition handitika vachienda pamagraves ehama dzavo dzakapfuura vana baba vana sekuru handiti ana gogo vanotoenda vachitonoita zvavanoita handiti wozodini zvavo wonamata but inini ndinongoona kuti isusu kana kuti mutauro wedu here unoita kuti vanhu tishore zvinhu zvedu isusu zvechivanhu chedu handiti varungu vanenge vachitaura nechirungu handiti zvinobva zvanzi zviri clean zviri holy but isusu kana takutaura handiti nemother language yedu iyoyi yechishona kana ndevede but kumandevede hai handiti isusu we follow handitika chivanhu chedu but ndakanyanya kuona kuti kuchishonako ndokune problem munhu kana ari kuita zvinhu muchishona zvinobva zvaita kunge zviri demoniki zvinoita kunge zviri ivhu zvinoita kunge zvakasarira but ndozoona kuti Robert kana ndichitaura chokwadi handiti foni yangu izvozvi kana gurupu rangu handiti tauda gurupu rangu WhatsApp gurupu tauda kutopinda mu1000 handiti vanhu varimo vari kuchema handiti nenyaya dzechivanhu ende makazara maministers of God makazara maministers of God vandiri kutoinstructa kuti torai bute mudai ende vachizopupura kuti ende zvichokwadi apostle ndasunungurwa handiti but kana vakumachechi avari kuudzwa nechokwadi kuti ndakashandisa bute handiti ndakatoudzwa naapostle kuti aiwa torai bute chete mudai muchiona zvinhu zvichiita sei zvichisununguka handiti vakazara mugurupu rangu handiti vari kutsvagei mugurupu riri kuitwa chivanhu nechikristu handiti kuona kuti nzira yavanga vari kufamba nayo title yegroup rakanzi chii rakanzi we are conquerors saka pamwe munhu anongopinda ari konkara neakomana ini zvangu ndaya Robert aenda konkara ndapinda ndikumboza kuti muti wazvebute vari kuzviziva alright vari kuzviziva nokuti vanenge vari kubva kuma-teachings iwayaya handiti kuma-platforms enyu eSly Media vanoyanziza kuti igroup raapostle monalita vanotaura nyaya idzi soka vabva vapinda zvavaita sei vachiziva even kumaredhiyo vanenge vachitonzwa chinzi apostle monalita chii vari kuti uyai mudzidze chivanhu chenyu chakachena nechikristu muzive kunamata kwakanaka handiti saka pavanopinda mugurupu vanenge vachizoziva kuti mune chivanhu nechikristu handiti saka nyaya iripo isusu kuvanhu vari kuziva zvavari kuita handiti chivanhu chedu chinosanirwa kuchengetedzwa handiti makuva ngaaitwe zvaanoitwa vanhu ngavarove makuva vanhu ngavaise matombstone handitika asi ndiri kungoti chete ipapo paprocesi idzodzo idzo handiti dzekuti vanhu vari kuisa vari kurova makuva vanhu vari kuisa matombstone ngavatange handiti vaendewo kuvanhu vanobatsira handitika wonotarisirwawo matare avo kuti zvakajeka here handiti hapana here wakashereketa nekuti pese pane ushereketwa nofanira nekuti mumachechi macho vanhu vari kuroyana handiti stereke mumachechi saka ndo zvinongofananawo nekuchivanhu ikoko vanhu vanoroyana handiti saka ndirichiti musati maisa matombstone handitika tangai mambofamba motarisirwa matare enyu kuti zvakajeka here hapana kushereketwa here ipapo handiti muchifambisa zvinhu zvenyu zvakanaka zvinofanana like muna April handiti tine family yaida kuisa matombstone handiti hama dzavo 5 handiti saka vaida kuisa matombstone iwawo ka1 handiti wauya mudare mweya uchibva wataura kuti makatangirwa pane zvakaita sei zvakatoitwa ipapo muroda kunzi mimi muchiisa matombstone enyu makutochema umwe ari kupi ari kumuchari wakabvunza handiti pamweya dare racho raitungamirirwa nemwana wangu mukomana festival mamusingazviziyika izvozvezvo Robert mwana wangu mukuru ane chipo chikuru zvakanyanya ndofunga akatanga ari grade 5 achiprofita vanhu achidi right kusvikawo paakanga ada kuzonyora form 4 yake tikambokumbirirawo kumweya kuti amboite chikoro chake apase zvakanaka
mweya ukataura kuti aiwa paanenge apedza zvidzidzo zvake zveform 6 kuna kumayunivhesiti ngaadzoke pabasa handiti saka akabva azongotanga futi ari kuyunivhesiti izvo zvari kugraduata zvake first degree rake ari kuita futi rimwe relaw handiti saka degree rake rekutanga akatopedza ari kugraduata saka ndiye aitungamira futi padare iroro kazhinji togona kunge tichibatsirana nemwana wangu handiti ndokubva muchembera anosvika paari gore jena anotaura kuti ndini ndakanga ndingori pamwana uyu kubva zvese ari mudiki handiti achita because muchembera wacho anti akatotanga kutoisa nziyo dzechechi kunamata nematangs handiti anonamata nguva refu ndozvendoda kuti muone kuti vanhu vari kuti chivanhu nechikristu hazvifambirani vanonyeba vanenge vakaromba saka vanenge vari kuona kuti tikada kusimbisa zvinhu zvechivanhu chivanhu chinogona kufumura zvakashata handiti chikristu futi chakachena chinofumura zvakadi zvakashata saka vanenge varida kuda kuzvipatsanura da kuti aiwa izvi handiti vakataura muchembereko regional kuti ndini ndakangobata pamwana paaiita izvozvo handiti achinamatira vanhu achidii ndimi dzake ndidzodzi ndimi dzandiri kutaura nadzo hadzina kumbosiyana handiti muri kuona anogona kuita 1 hour ari kunamata chete nendimi anorwa nehondo muchembere iye zvimwe zvaya zvisingaite handiti kuna vanhu vakarara panapa musi weSaturday panga pane nemafundisi handitodi kutotaura zvangu handitauri mazita handitauri machechi avo avanotungamira handiti vakarara pana handiti vakarara namuchembere gore jena handiti vachiitirwa matare avo vachinamatiswa vachidii but the following day ndakaona vamwe vakabva kugweru vamwe vangu vabva kwana mutare chichi ndakaona vachipupura vachitati hatisatamboona zvakadai handiti hatisataona kubatsirwa kwakadai kune mhando yakadai handiti saka hakuna musiyano zvipo zvedu zvese zvetiri kushandisa zvechiprofita zvinobatana nevadzimu vedu vadzimu vedu ndo vanenge vachiteera mumashure mwari wedu pamberi handiti tinoti tonamata mwari wedu tokudza midzimu yedu tonamata mwari wedu tichikudza midzimu yedu zvakanzi honor your father and your mother one mubhaibheri macho handiti ende tikada kutarisa futi mubhaibheri pakanzi zvakesari kuna kesari meaning mwari vari kuti panodikwa kuita chivanhu itai handiti muzvakanaka mondinamata kwete kuita kunge zvakuita hondo handiti mukangoona mwari wakati mukangoona paane hondo handisisiri mwari ndiri ipapo handiti saka mukada kutarisa kumachechi Robert kuti kumachechi kune hondo yakanyanya handiti kupinda kuchivanhu vanhu vakagarapo vari vemachechi vachiita kana meeting yavo unoona kuti vanenge vada kutobatana kudzipana una ari kuti kuna revelation kuri kuti zvakati uye ari kuti kuna romance umwe akati kuna Matthew umwe havana chavanobatana pamwe chete vachibvumirana asi wakagara navanhu vechivanhu kudai vanenge vachitobvumirana kuti pane pamasirira pakati ndizadzikise ipapo ndizadzikise ipapo pati kuchikristu chiko chikuita kuti varwe meaning pane zvakavhiringidzwa handiti mubhaibheri macho imomo mune zvimwe zvinhu zvakazowedzerwa panyama nevarungu zviri kukonzeresa kuti vanhu vange vachidii vachingopesana ndozvipi zvatoda kuziva nekuti tibva taziva kuti mateachings aya mamen and women of God vari kudzidziswa here kumabible schools kana kuti zvinhu zvavanozofunga ivo panyama kana kuti ndo zvakauya nevarungu vachiti aiwa imimi regai tibvise izvi toisa izvi ndezvipi zvacho so that men and women of God vari kuteerera and their followers as well vabvaziva kuti kana mufundisi achiparidza ari kumberi vabvaziva kuti atanga izvi zvazvenyama izvi right chinhu ndinodzoka pama10 commandments handiti ka ndofunga akanyatsonyorwa zvatinosanirwa kuteedzera handiti pakunzi honor your mother and your father ndo pane nyaya yese ndo pari kutadza mafundisi akawanda kunzvera handiti that spirit of discernment yekuti wanyatsonzwisisa kuti mwari waida kuzama kureva kuti kudii kana waiti honor your mother and your father kuti mazuva ako awande panyika zvairevei handiti muri kuona ndo pane nyaya yese ipapo inini ndo pandakadzamisisa handiti ndichiramba ndichibvunza mwari wangu kuti apa maida kungoti here handiti tingowe tinoremekedza vabereki wakatibereka handiti but Holy Spirit akataura neni kuti kwete ndiri kutaura imimi vanhu kana muchizvarwa
amuna kudona mudenga handiti mutori nemadzinza enyu kwamakabva nako handiti kusvika uzozvarwe kusvika uzondiziva nokuti kada kutarisa Robert kuti kutotanga matateguru edu ndivo vakatoziva Mwari vainamata musika vanhu vachinokumbirira zvavaida vari pasi pemiti hanzi zvaibva zvadzika handiti hanzi chikafu chaipisa asi zvaingonzi idya ipapo muguta handiti mosiya ipapo meaning ndivo vakatotanga kutaura namusika vanhu vedu nhasi uno isusu taakudhaivheta taakuti midzimu iya yamweya yetsvina madhimoni ndo pari kukanganisa maministers of God akawanda bhaibheri iri havasi kurinamatira kuti wanyatsofambe naro wachiona kuti apa mweya waMwari waida kuzama kuti kudii kana waiti honor your father and your mother kuti mazuva ako awande panyika handiti tiri kuona izvozvizvi Robert kune mamachechi vari kutoseparata kupesanisa dzimhuri toti kana munhu angotendeuka kuchechi kwekwe akutonzi furatira vabereki eka ndombomba mataura kuti ava ndo baba vako ava ndo amai vako nekuti ona even kana pamuchato chaipo vabereki ndonge vatendivhaitwa kana vakaindivhaitwa vakagara uko top table inenge yachinzi baba naamai vemufundisi baba naamai vemufundisi vabereki vakaraswa uko handiti saka izvozvo ndozviti kuta kuti inyaya yevanhu vakauya vari greedy nekuda kutsotsa vanhu handiti kuvabvuta handiti kuvabereki wavo kuvabvuta kumadzinza avo sematorero avari kuita zvipo zvevanhu apa midzimu yakasiyana wakunzi baba vangu mai yangu ndiapostle monalita manje handiti muri kuona ndo vakuitirwa zvese mungave mukrisimasi muya hanzi mama vanoda kuitirwa izvi pamother's jacket ndimotengerwa grocery ndinotengerwa zvese aiwa ina handiiti izvozve handiite izvozvo ndosaka chechi yangu iri online ndakataurira vanhu kuti Mwari wakanditimira handiti kuvhura sangano handiti dzidzisa vanhu vambotange vanyatsoziva chaizvo chaizvo kuti Mwari ndiani kunamata Mwari kuita sei vadzimu kuita sei kurevei handiti nokuti pandakamboita ministry kutanga Robert yaizara nevanhu masandari asi chinhu chandakazoona ndichi kuti chechi chingopera vanhu vanenge waita line kudai apostol izvozvi ndikudawo mari yebusiness apostol izvozvizvi kumba zvakasidai apostol mwana akatodzingwa kuchikoro chi ndaakubudisa mari even yabviswa yecheofaring iyo yaipera ndotozitora yangu mupocket kubatsira ndichibatsira handiti kuti vanhu vanobatsirikana pakatoita lockdown paya ndakapururudza Robert ndakati Mwari bonza ndakushaya kuti ndomisa sei chechi bhozi Mwari wakanga wachindiudza kuti hona ndiwe waakunamatwa kaiwe vanhu pavari kuuya havasi kutsvaga inini vari kutsvaga iwe kuti uchavabatsira handiti nezvavari kuda zvenyama handiti kwete zvemweya saka chechi wadii kumbomisa sikataisa ndoita seiko nemawandira anga atoita vanhu muchechi ndandoita sei saka pakauya lockdown ndakapembera zvokuti ndikati Mwari kudzwai payakazongoti lockdown yapera vanhu vakutanga manje machechi service apostle chichi ndikati aiwa chimbomirai makadaro mirai tiri kumboita online ndoda kumbodzidzisa vanhu handiti online vazive kuti kunamata Mwari kuita sei ngavasandinamata bhosi machechi mazhinji Robert vari kunamata maprofets avo vana papa vavo vana mama vavo machechi imomo ndo vavari kunamata handiti havasi kunamata Mwari ndosaka uchiona kuti vanhu vanogona kurwa angonzi profeti wenyu hawaiite pakadai wakazodai asi Jesu tinoona kuti anotukwa everyday nevanhu handiti but hapana vanhu vatakambonzwa chinzi warwira Jesu kuti uyo anga ari kumoka handiti Mwari handiti asi papa vanorwirwa handiti muri kuona kuti uri kuti kudii ndipo unobvona kuti hazvisisiri zvaMwari zvaakuita sekuti mainitiations handiti munhu anenge akatoinitiatwa zvaizvo kutarisana ofamba hanti unoona zvakaitwa vanhu topa example iyi creator yakavhara vanhu handiti aiwa ndinambobvira ndazvida zvinhu yapana munhu akatombonditi ndikati no mweya wangu waramba ndakaramba ndikati handipindi zvinhu zvakadai zvinenge zvemakasi kunge handidi nyaya yakaitika paya ndoda kupa example yezvinoita vana papa nemamwe maprofetes right zvakaitika paii creator ndezvekudai vanhu vaya vaifamba vachizoparidza kuti inobhadhara
vanenge wangoti vanhu kana kuti 100 kana kuti 150 handiti ndo vanenge wachimbowaniswa handiti tumari tuyacho tochiwaniswa kuti waparidze kuti aiwa zvinofamba handiti imimi the rest mamillions muchazojoina ndo vanhu vari kuchema wakavharwa handi muri kuona saka ndo zvinofanana nemakauti churches apera kuzara aya vane vanhu vava about 50 or 100 vavanongoinitiata handiti vavanongoinitiata kuti vachamira nesu ende vachipupura zvakanaka about us handiti zvokuti akazongonzwa munhu akadari akazongonzwa mumwe munhu achiti aiwazve haaitewo inini ndakatovhiringidzika ndaenda ikoko vanorwa handi muri kuona saka ndo zvavanoita saka inini ndiri kuti kuma-ministers of kuti senge vemuzimbabwe muno handiti madiko marumuka handiti munyaya dzehurombwa hwamuri kushandisa muchida kunyebera zita raMwari handiti izvozvo zvanenge vachimhura musaende kun'anga musadai n'anga dzimwe dzakachena dziri kungoshandisa mudzimu wadzo pachena handiti nemakwenzi handiti kunewo n'angawo dzakaromba hatirambi handiti but ngavasade kumhura handitika munhu aenda kupi kun'anga Mwari havadhakwi wakati kuve nen'anga kuve nemaprofita handitika kuve nemafundisi kuve nechii waitoziva kuti each department umwe munhu anosunungurwa nekuparidzirwa chaiko naevangelist obva atongosunungurwa handiti Mwari havadhakwi umwe munhu anoenda kuchipatara auye kuno Robert tizamezvi zoramba obva azongoenda pana sekuru wamwe kana kuti pana gogo wamwe ongonopiwa kamushonga kunzi ita sobika poriji ta zvakati otopona handiti Mwari hawadhakwi zvinofanana kuti ndinoudza vanhu vanouya panapa achirwara ndomubvunza kuti wakaenda kwadokta here wakaenda kukliniki here bhozi urwere haisi mhepo yongoti munhu aroti handine maspiritual attacks handisi kurara kana ndiri kurota maspiritual husband kana maspiritual wives kurwara handiti apostle ndiri kurwara nezvakadai handiti ndinobvunza makaenda kwadokta here makaenda kukliniki here munhu akangonditi handina ndomutotanga waenda kukliniki enda kukliniki wozoya pana chimbonobatwa kunzi chirwere wozouya pano handiti handisi kuda zvokuti ungonditaurire murume kuti ndakazoenda kuchechi kwakati ndakanzi kuroyiwa enda kukliniki enda kwadokta kana wabva ikoko zvinofanana newa ndinouchika chaiwo wakaenda kwagynecologist here handiti munhu otaura kuti kana kuti handina ndiri kuda tsamba enda then unozoona munhu akudzoka aiwa ndakaenda kwagynecologist wakati zvese zviri right matsamba angu aya hande muri kuona then taakuchidhida manje tichiziva kuti no yes hande muri kuona unoona munhu anobatsirika zvakanaka umwe munhu unogona kuti muti aiwa enda kuchipatara iwe tibatsirane ndakubvisa mhepo chete da kuti unorapwa wotoona munhu atopona atosimba right handiti saka hazvisi zvokuti nditi ndini chete inini apostle munhu andita handiti kune vamwe vanhu madepartment ese vayakaiswa naMwari handiti zvinofanana nevakadzi wokuti uri kuabhuswa nemurume mumba handiti rombandi uri kurohwa uri kuitwa sei handiti tashandisa minamato murume ari kuramba achikurova chete ndochikuudza kuti enda kumutemo iwe handiti enda unotore protection order haurambani nemurume handiti but protection order inokubatsira kuti murume haazokuabuse zvaari kukuita but munenge muri mese mumba handiti uona umwe achiti handiti handidi kusungisa murume wangu but unenge uchiziva kuti ndo chanel yacho handiti iwe chatiri kuda tinoda kuti ubatsirike handiti uwane peace mukati mekurarama kwako handiti muri kuona saka ndo zvacho zvinoda kuzama kutaura pana panyaya yechikristu nechivanhu kuti hapana musiyano zvinhu zvazvo zvinofambirana hendi nehendi handiti kuzongoti pamwe pane pachishandiswa mishonga nebute iroro kumwe kutinge tichishandisa kana kuti zvechirungurungu zvedu izvozvo handiti tichiita takadaro but chatiri kutsvaga tese kusunungurwa kwevanhu handiti saka ndo nyaya iripo nyaya yekurova makuva vanhu ngavaite vanhu ngavanese matombstone vanhu ngavapembedze handitika vabereki midzimu madzisekuru akapfuura handiti zvinhu zvofamba iko zvine zvinhamo iri kunyanya kuchema vanhu vachingokwidzana nekudzika kukwidzana inyaya idzodzi dzokutuka vadzimu handiti saka vanokuti oraiti
iwe nekuchichi kwako handiti tafuratira itai zvamuri kudi zvamuri kuita uzoona unotsanya. Kuna vanhu Robert vanouya panapota apostoka ndakapindawo chaizvo mukutanga kwegoromo ndakambotanga ne10 days ndikatega ndiwedzere dzimwe 10 ndikawedzera dzimwe 10 zvinhu zvotosunga kusunga kumwe kuya kusingaite handiti ndakwira gomo nevamwe ndadzika ndaita sei ndiri kuzama even matithe even zvinodikwa kuchichi ndiri kuita asi hapana chiri kuchinja. Uzongoti aiwa handei kugomoko handiti handei torai bute renyu hupfu hwenyu tiende munokumbirire nezvimasikadhi zvenyu munokumbirire muise pasi mapedza tonamata handiti mugomo imomo mapedza todzika pamadziva tombogezesana mhepo idzi todi unoona munhu zvinhu zvachinja handiti zvinhu zvachanduka munhu akutoti handichato pane vanhu Robert wokuti vanotokudza kuti apostoka motondiregerera programu yangu ende ndisapoti kuita izvozvi basa radai handiti ndakutozototi pandinenge ndapedza ndakumbirawo ka free time ndodi. Asi vanhu vanenge vakauya vachienda kumachechi asina kana basa zvinhu zvakasunga zvakaoma asi ungoti aiwa teedzai apa handiti tangai magadzirisa chivanhu chenyu mudai munamata Mwari. Ko imimi sevafundisi chiiko chinoita kuti imimi muti midzimu madhimoni midzimu yakashata siyana nekupira mudzimu because isusu tinoteera imimi nekunzwa shoko renyu kuti muzodziwa Mwari kana achitaura kuti ichi chinhu chakaipa kana chinhu chakanaka regai titeere ipapo chii chiri mamuri chinoita kuti mutiudze isusu kuti midzimu yedu yakashata. Right. Pane rimwe vhesi riri mubhaibheri handiti rakapotserwa nevarungu harina kubva kuna Mwari rakapotserwa handiti nevarungu imomo. Chinangwa chavo vaiziva kuti vanhu ava tiri kuda kuti titore masimba avo handiti. Unoziva Robert kuti parliament dzekuvarunguko wese munhu achipinda muparliament vanokanda bute pasi vanosvuta bute kana mamusingazvizivi vanokanda bute pasi vanosvuta bute snuff handiti vanoiti snuff kapachirungu handiti yes handiti muri kuona isu tikati bute pachishona atoo madhimoni handiti asi ikanzi snuff aiwa zvakachena handiti muri kuona right. Vanokanda bute ravo pasi vanoputa snuff yavo vachipinda muparliament handiti muri kuona munhu wese. Asi isusu nenyaya yekuti pane kavhesi kakakandwa imomo mubhaibheri nevarungu kavakaziva kuti vanhu ava nekuzungaira ukuka vacharamba vachitemana handiti. Pane kavhesi kakanziko wakafa munhu kana afa anenge atofa haachina simba rekudzoka kana achiita anything handiti kuvapenyu ndo iroro rakabatirwa nemaprofita edu akazungaira handiti kuti mubhaibheri makanzi kana munhu afa atofa haachadzoka achiita anything pano co-spirit yake. Nhasi zvetinoti Mwari baba wakanamatwa naAbhurahamu Mwari baba wakanamatwa naEzekiel naJacob nachii vakanga vasi vanhu here vairarama pasi handiti vaive vanhu. Saka isusu tiri kukudza iyo midzimu handitika iyo imwe yekuvarungu handitika hatisi kuda isusu kukudza matateguru edu atiri kunyatsoziva kuti matateguru edu vakaita kuti tivepo handiti muri kuona vakaziva Mwari wacho tisati tatanga kumuziva. Saka kavhesi ikako ndo kari kubatsira maprofita ehutsotsaya emakauta handiti because vanenge vakuda kutora midzimu yako iwepo uri kunziita kuti out iye anosara handiti obva akumbirira zvake kuti midzimu yese yakachena yadzingwa pano nemanjuzu ese akachena anovhima pfuma iwo vanenge vachiti mamarine spirit manjuzu anembodi kunyebera Robert manjuzu akachena edzinza rako ndo vavhimi vashavi handiti ndo vanovhima manje kwete zvokutamba handiti kwete avo manjuzu mupepereko ari kurombeswa maSly Queen ndiri kutaura manjuzu chaiwo edzinza rako kuti unenge uchinyatsoziva kuti history yedu isusu handiti tine midzimu yekumadziva handitika yemanjuzu handiti. Saka ivo vanotora ndosamuchizoona kuti munhu anenge achifamba nemapatapata nhasi 2-3 months avhura ministry yake
Hilux, Ford Ranger, chi, handiti mabva kutukiswa midzimu yenyu nemanjuzi enyu anovhima nekushava zvasara pachechi yemunhu zvakutomuvhimira nekumudi creator. Yes, nechaunga mufa chaunga chinoitika ichiri nomo here urombwa hwega kune tumwe futi Robert turiko futi tumaprofita itoto mona kuti vanenge vachinyebera vanhu kuti hachibhadharisi handiti pasocial media handiti kuti vanhu vauye vakawanda handiti anenge ane chaunga ichocho chekuti vanhu vabva vauye paanongoti handibhadharisi handiti but chizonopinda muchechi muya offering dzinobviswa ka4 pazuva handiti vanhu 5,000 vauya hanzi handibhadharisi handiti anoziva kuti hakuna munhu anofamba asina mari muchikwama kana $10 asina dola saka anenge akatotagita kuziva kuti pavanhu 5,000 munhu akazoshayisisa anobvisa dola vamwe vanobvisa $2 vamwe vachabvisa $5 vamwe vanobvisa $10 handiti vamwe vanobvisa $20 kuna vamwe vanoonererwa ma50 straight sengesu tichakaputirwawo kudhara tichamboenda mumafayafaya taimhanya chibvisa mari handiti unozoona yapera ndobvonotanga kuchipepuka kuti chichiri kuitika ndiri kuti ndiri muchechi handiti pati mari yangu yapera ndakutotambura kai mufundisi wane mota nyowa mufundisi wane mota mufundisi wachinja kokugara saka vanhu ivavo mukada kutarisa vanenge vachisati bhadharisa chii ukada kutarisa nyaya yacho inenge iripo ndeyekuti akarombera chaunga arombera chaunga ndivo vaya vanoita madhirama ematestimony kunyeba kuri pachena kuti unotsunoti testimony yakabikwa handiti ndeyekunyeba handiti yekuda kubhilivhisa vanhu handiti but at the same time munhu anenge akaromba zvake kuti chaunga chevanhu then anenge aziva $1 pamunhu ndendine 5,000 yangu handiti hazviperi mataita anenge achidaidzirwa imomo handiti mamwe maspecial offering mamwe zviri kunzi sida kuti problem yako iyoyo yaunayo sida handiti pamwe motodza kuti mufundisi wada kutenga mota ane dhora rake ane dhora rake ane mufundisi wada kuvaka chechi ada kutenga bhegi resimenti mufundisi mari dzerendi saka wasiyane anotobhadharisa ari nani hake nokuti anenge achibva angopedzerana nemunhu pazvinhu zvake kuti andoda $20 handiti munhu wobhadhara ke $20 yake yes ndizvozvo handiti saka vanhu vari kukanganiswa zvakanyanya kunyanya muno muZimbabwe handiti vanhu vakanganiswa nenyaya yemacult churches handiti haasi machechi aMwari vane zvimwari zvavo zvavanenge vachitese vachinamata asi ndinongoda kuti nguva yaMwari iri kusvika yekutonga nekuranga handiti vanhu ivavo Mwari vanonyarara zvavo vakataura kuna Jeremiah 23 kuti paunenge uchiita zvese zvaunenge uchiita unenge uchifunga kuti handisi kukuona unenge uchifunga kuti ndiri shamwari yako uchibata mabasa akaipa asi nguva iri kukwana handiti yekutonga nekuranga handiti pamusoro pemabasa ese akaipa unenge uchiita handiti saka ndinoona hangu vamwe vanenge vada kuita zvimakomenti chichi apostle zvakazodai inini nditori right Robert ndiri kubuda pachena mukubata kwangu kwandinoita handisi kunyebera vanhu kuti handiiti zvemudzimu mweya yakaipa ndiri kutokurudzira vanhu because ini ndakabvawo ikoko kwekuti ndaiti mweya yetsvina ndikazoona kuti unosafa unodzika Zambezi to Limpopo yopahwiwani tibva tobata ipapo ngatiti ndaamukristu kazhinji ukanwanzotendeuka wati kurei ndopaunounyanyopenga neshoko zvekuti unogona kana kutofamba uchiparidza wega kana uchikango parobhoti unogona tanga kutovhura bhaibheri umboverenga vhesi because unoita kunge wakanga wakasaririra stereki handiti wazoziva Mwari ndoko kazhinji yatinotuka mudzimu vanhu mungavape dzidziso ipi kuti hongu ndazwa muchipa example yekuti munhu anotaura kuti ndakatsanya 10 days ndakatotega ndiwedzere dziite 20 ndakazoita zvino nezvino hapana chandisiri kuita especially kuchechi but zvinhu zvangu zvakasunga handiti mozoti aiwa chinhu chiri kuita kuti ukanganisi zvinhu zvako zvisavhurike ndezvekuti midzimu yako wakairasa dzidziso yamungape kumunhu pazuva ranhasi kuti iwe chikristu netsika iwewe kana wazvipira kuti ndauda kuenda unonamata zvii zvaungaitire mudzimu yako kuti igokuzarurawo kuti makomborero agoenda agouya kwauri sekunamata kwaunenge uchiita ugopa uchapupu hwakanyatsodzika makuti zvechokwadi inini midzimu yangu yakandikomborera Mwari wangu ari kundikomborera honai zvandinazvo
Right, zvinoitwa Robert ndezvekudai. Zvandataura zviya. Panodikwa kuti munhu unge une zvinhu zvacho zvinodikwa like masikadha aya andataura handitika zviwaini zvako bute rako handitika woenda nemunhu anoziva handiti makuenda kusango wakunokumbirira handiti uchitaura kuti ndinoda kuti handishori handiti kwamuri vadzimu wangu handizive yes handizive ndimi makandibereka handitika nhasi uno inini ndakupinda mukunamata musika vanhu handiti asi ndinoziva kuti imi ndimi makatanga kumuziva isu tisati tamuziva ndoda kuti monditungamirira ndiri mukati mekunamata handiti mufamba neni mondivhurira zvakanaka vavhimi vashami ndiri mukati mechinamato mobatana nengirozi dzanyadenga handitika nesimba ramusika vanhu handiti uchidira zvako zvisikadhi zvako zviya pasi handiti tuwaini twako tuya chichi handiti womotumwe womatumwe womaya handiti mafunda ako machena zviyo zvako paya uchitaura maguta aka handiti kuti ndinoda kuvhurirwa maguta handiti pane chisi chandiri kubata nekuita handiti ngazviendeke mberi zvifambire mberi handiti ndichiwanawo chiraramo mukati mazviri uye kuchengetedzwa nekuvhumbamirwa handiti zvakanakira zvamuri kutaura hauiti nevanhu vekuchechika aiwa kungoti verere uri wega vari kuuya robati vanhu vemachechi tsenga vanhu vemachechi ndo vanotozara handiti kuti apostol taneta patakangoona maprogramuti hazvitaurwi kuchechi zvamuri kutaura pazuva ranhasi hazvitaurwi mumawhatsapp group ekuchechi zvamuri kutaura pazuva ranhasi zvinhu zvinotoitwa nevamwe vanhuwo vari mugrupu iroro asi hava kutaurire kuti chavanozokutaura ndizvana ecreator izvi handikuti ngatibvose asi izvi zvatiri kutaura izvi zvemidzimu yako nechikristu chako havatauri mumawhatsapp havatauri saka ndo zvandiri kutaura izvo ndichitoudza vachaona this video kuti kunamata ukaona uri kutambura uri muchinamato ndosaka muchiona kuti vanhu vanoramba vachibvunza Robert sei makristu tichinge tinotambura stereki kupinda masatanist kana kuti vanhu vanoita zvechivamwe inyaya yekuti makristu vanoda kuzviita maholier than though 10 commandments dzacho haadzitedzi uri kupomba handiti then uri kuti iwewe uri kuda kuti Mwari akubatsire zvakanzi honor your mother and your father ndo midzimu yacho hauko wakarasa futi uri kuti madhimoni mwe hati unoona full of confusion iri mumakristu handiti ndo inoita kuti varambe zvinhu zvavo zviri down warambe zvinhu zvavo zvisingafambi handiti nenzira yakanaka ende ukada kutarisa makristu ndo asingagari pasi mukufamba havana zororo vari kutoita kunge vari papunishment yaMwari kuti Mwari anoda kuti kusvika mazoziva kuti midzimu yenyu muri kuti madhimoni haasi madhimoni tangai makudza midzimu yenyu mochindinamata handiti zvakanaka muchitungamirwa apo nepapo moitawo handiti bira renyu rekutenda midzimu yenyu naMwari musika vanhu like bira iroro ratinoda kuita musi wa5 August handiti tiri kuti ibira rekusunungurwa kwevanhu zvipo zvavo handiti zvakatsikwa vanhu vakawanda vari kundifunira Robert vane chivanhu chiri pavari vane uvhimi ushavi hwawakangonzwa kwemakore kuti une chipo cheuvhimi ushavi asi zvinhu zviya hazvina kugadzirwa handiti une chipo chekuprofita chekudii chekurapa zvipo zviya hapana handiti saka ndikuti dhei remusi wa5 August ndo ratakagadzira kuti izuva rebira tiri kuitira kusango handiti pabira ipamubva pari kuya isusu ana Robert here pari kuya makongaras here pari kuya vanhu vanongotera apostol here pari kuya ibira rinofanira kunge richipindwa nanani pazuva iri pari kuya munhu wese izvozvi pane vanhu vakatotanga kubhuka vari kunze kwenyika handiti vakatotanga kubhuka zuva rebhosi tine nhambo yedu dai tiri kutarisira kuti tinokwanisa kuzenge tichibatsira zvakanaka handiti saka panenge pane muchemberego rejena anenge aripo anobata pamwana wangu panenge pane vamwe wakawanda handiti mamwe maministers of God vanenge varipo varida kupuruvhirawo nyika kuti
zvinhu izvi handiti yes kana achitaura mazano amva kuti iwewe ndi nonsense tiri kuti mastika tumaimoji anzi iwewe ndi nonsense saka ipapo vadakuratidza kuti mudzimu naMwari so vanenge varipo vaministers of God vakawanda handiti right saka vanhu vanenge vachibatsirwa zvakanyanya kusunungurwa zvipo nevamwe vari kunyanya kutambudzwa nemaspiritual husband maspiritual wife toda kuti vasunungurwe vanhu vokuti vanenge vane zvipo ende vazhinji vacho ndikushamisika vari kuti nditori prophetess nditori pastor nditori but ari kuti ndinenge ndichirarwa nespiritual husband every day handina murume kuda kuita marelationships zvinongoparara zvinongodii saka tiri kuti zuva iroro handiti munhu ari kusunungurwa handitika munhu achitanga kurarama upenyu hutsva kutoita born again handiti ndo zvatiri kutaura kuti musi wa5 August aiwa uyai kuri kuuya munhu wese zvake handiti anenge angoda kuti ndinoda kunge ndiripo vasatye kusangana nemafundisi avo vasatye kuti mafundisi acho anenge atoripo anenge aripo saka vasatye zvowo kuti pamwe ndinozoonekwa namufundisi pamwe zvinofanana neyo femina yatakabatsira muna April yeye vaida kuisa matombstone vakazoona nyoka mune rimwe guva remukoma wavo nyoka hombe sekutaura kwakaita mweya kuti muchenjeri muda kunzi muchiisa matombstone maakuchema mumwe it was a very big snake cobra handiti chakupai picture yacho handiti right kubatsirwa kwawakaitwa pakanga pane vamwe vari muhapwadzana papa ipapo vanongoti hainini hangu zvatizvitedzere zvinhu zvenyasi ndikungouyawo ndongosikuona zvamunenge muchiita asi haina ndidi kuve involved wakazobhilivha kuti zvechokwadi handiti wakatoita zvezvokuti nekuti takamboisa kune imwe platform handiti ningirikeni wakati mototivhara mafesi nekuti hatidi kuti papa vaone kuti takaenda ndo vanokwira ndege nekudii vachitofamba napapa ande murikuona asi vanongoona kuti papa havana chawaona handiti kuti danger handiti muri unosangana nenjodzi imimi komuri kuti muri kunoisa matombstone handiti muri kuona asi wakabatsirika hatinombosvikepo isu Robert zvezvo kunzi anzi chinyi hatinosvika pamatombstone avo hatina kudii wakangoshandisirwa jecha rekumadziva namuchemberego region wacho handiti anosvika pane mwana wangu jecha iro rikangosanganiswa neminamato yarakasanganiswa naro wakanzi kushai musha wenyu wese iwo wacho wakagezeswa handiti hamene wakanzi kushai munosvika nekune makuva kwacho muchikusha handiti wakaita izvozvo asi wakazvionera zinyoka iro ranzi vanhu wakatombotiza vakati maiwende iya inombururukira tinopera pano but hanzi yakanga iri wiki kuratidza kuti munamato wakanga washanda dare rakanga rabatwa rakashanda handiti rakashanda nokuti wakatonzi isai doro iwo masikadhaya mugati handiti kutanga because takaita dare iroro I think 9 days before kuisa matombstone avo handiti then wakatonzi isai skadi mugati endai muzasi memusasa muhombe munokumbirira handiti kuvadzimu mutaura kuti zvese ushereketwa hwakaitwa handiti kumakuva toda kuti zvifumuke ende toda kuti tifambise zvinhu zvedu zvakanaka pashaya anokuvara pashaya anonzi arwara pashaya anonzi kana kuti aisirwa poison kana chii ende zvichokwadi wakazofambisa zvinhu zvavo zvakanaka zvikafamba nenzira yakadi yakanaka apostle ngatiti pane mukristu akatarisa programu panguva ineyi ari kwaari angave Elizabeth ari kuBedford angave Frank ari kuSydney angave Evans ari muCape Town mukristu ende anonyaza kuti inini ndiri kuedza kunamata anzwa shoko ramataura tichitaura kuti midzimu haifanira kunge ichiraswa semarasiro awakaita zvaangaite ari ega pazuva ranhasi achikomuniketa nemidzimu yake ndezvipi ndanzwa muchitaura zvebute ndanzwa muchitaura zvemasikadhi zvimwe zvacho hazvinyanyi uda kuti uve paine kana kuti vamwe vanhu vedzinza kana kuti uende pane munhu anoziva zvechivanhu zvinhu zvaangaite kuti zvimubatsireka akomuniketi nemidzimu yake hongu achinamata ngatiti ari kunzwa programu ino kuti musi wefriday kana musi wechipiri akatarisana nekuti musi wesunday ndenge ndiri kusvona zvaangakwanise kuzviitira ari ega iye ari mumba make nemhuri yake tomboti kana kuti vemhuri asida kuti vaone iye aonesi kuti aye ndadzidzaka asi apostle ndoita sei kuti ndichitanga kukomuniketa nemidzimu yangu right izvo hazvinetsi
ndo zvandiri kunyanya kuita even kuWhatsApp group redu handiti ndichidzidzisa vanhu kuti kwauri ikoko chimbosanodai chimbosanodai handiti saka chinhu chandinokurudzira kunyanya ndechekuti kana usina bute nekuti pamwe anenge asina bute racho anotengeswa mufamasi rinotengeswa mufamasi futi handiti saka munhu unotenga sinafu yako handiti mufamasi ndizvozvo right tomboti haana bute iroro pane chimwe chinhu chechitu chinogona kushandiswa upfu chaiwo unomiririra bute futi handiti saka anotora upfu hwake kana bute rake handiti otora raisi rake handiti osanganisa neupfu uyauya nebute riya handitika right otora chibhaketi chake kana chidishi handiti right anotora upfu hwake uya hwaasanganisa kana utombota nazvo zvese bute rake anaro upfu huripo handitika right neraisi rake otora achikanda pai mubhaketi kana muchidishi handiti otanga kukumbira handiti kumhepo dzakachena dzenzvimbo yaari handiti kune mhepo dzakachena dzinongofamba dzetinoti makombwe handiti pachishona asi kuchirungu tinenge taakuti like vana archangel Michael vaya mubhaibheri handiti ingirozi dzinombobvira dzakararama sevanhu handitika right saka iye anotanga kukumbira nokuti dzinongofamba mumhepo ngirozi dziya vadzimu vaya makombwe vasina kumborarama panyama handiti saka anotanga kukumbira kuti mhepo dzakachena dzenzvimbo yandiri handiti ndiri kukumbira handiti mondoro dzese dzakachena ndiri kukumbira ndini ningi handiti mwana akaberekwa naningi vaera chakati handiti ndiri kuno kumasango kwandiri ndanzwa shoko resununguru handiti ndanga ndakaputirwawo ndisingazive kuti imi vadzimu vangu munofamba nesu handisi ndimi watinosanwa kukudza tonamata Mwari ari kukanda handiti mixture yake yaya mubhaketi kana mudishi handiti achikumbira akukumbira kumadzisekuru ake handitika mhepo dzakachena inini wai ndiri kuramba ndichimenshena kuti mhepo dzakachena kune mamwe madzisekuru anenge afa wachiita misikanzwa yakasiyana siyana handiti wakarombawo senge iwo hatiri kumbotaura wemakaunta handiti nokuti vachazoitawo madzisekuru evamwe handiti saka anenge achitaura mhepo dzakachena kumadzisekuru angu ndodzandiri kutaura nadzo taura handiti kana kuri kwana Shumba kwana Moyo kwana Mhofu handiti mhepo dzakachena ndini muzukuru wenyu Ningi mwana akaberekwa naningi handiti mondisvitsiro kumatateguru mhepo dzakachena ndimunozivana kunyika dzimu kwamuri handiti machemberembereko kwamai vangu obva ataura mutupo wamai wake handiti ndimi mbereko ndiri mukati mesango handiti ndiri kuda kuti zvinhu zvangu zvisununguke zvitambanuke mobatana nevavhimi washavi vana maerera kumadziva kumagungwa mhepo dzakachena handiti tikutaura mhepo dzakachena chete nokuti mipepereko yayo ndo vanhu vakangotsakatika mumvura mumagungwa nenzira isina kunaka vamwe wakapondwa vakangokandwa pai handiti mumadziva imomo saka yaanotaura mhepo dzakachena handiti vavhimi washavi ndini ningi mondisvitsira kuna musika vanhu Mwari wandinonamata handiti mobatana ndiri kuchema zvakati zvaari kuda iye kuti zvitambanuke handiti paupenyu hwake apedza kudaro ochikandira chete salt yematombo yai salt handiti imomo then obva aisa mukaka wake fresh milk mvura ogeza kungozviita 2 weeks munhu achidaro achikumbirira nguva dzemakusenseni kana kuti kumazuva rodoka handiti okumbirira saizvozvo ogeza handiti vamwe ndinototi kana zvichibvira itai muchistima futi bhoidesai mvura wostima handiti kumboita kunge kakuzvibika kaya uchinamata uri muchitaura nemidzimu yako naMwari wako handiti then wozochitonhodzei mvura iya obva wageza ndiri kuona ndakaisa kuplatform yangu iyo yekuWhatsApp group ndakaona vachipupura even mamen of God vamwe vari kunze kwenyika vachipupura kuti vaitopupura uchitoudza vanhu mugrupu twakamana shandisai bute nehupfu nesalt nemukaka nechi zvine simba zvine sununguru handiti saka ndo zvandingataure zvavanogona kusanoita vari kwavari ikoko handiti zvine sununguru yakanyanya
handiti wadaro wamusi Friday chishanu kumasowe Saturday kusavada Sunday munamato wangazingi wakutanga handiti nombodzi nemafundisi yanguva yekuti munhu azvinamatire zvinezvi panguva ende unenge uchinamata nechemumwoyo vamwe ndevane chipo chekushedzera vamwe ndechipo asi ngatiti iwe akunamata zvako nechemumwoyo wapedza kuita zvataurwa naapostoli zvekuti vane mudzimu munamato wako wekutanga pazuva iroro ndewokuti chii uchisanganisa Mwari nevadzimu. Right. Iwewe uchitobva kumba. Ndo zvinoita maministers of God akawanda. Kumba ndokutotanga mudzimu yako. Muripo iri papo. Ndo zvandinoita. Yes. Nevamwe venyu. Makuseni senge inini. Kuseni Robert ndichimuka handiti. Especially kuma 3 am konomuka ndichinamata. Ndinotanga ndataura nemudzimu yangu kutanga. Handiti. Kana ndiri kuziva kuti musi iwoyo ndoda kutogeza nebute rangu nemukaka nesoti nehuvhu handitika ndinobva ndatotanga ndatokumbirira ndichitokanda pai mubhaketi rangu handiti kana ndoda kutombofuridzira bute rangu panze apo ndotofuridzira handiti kuti mhepo dzakaipa ngadzizorore mhepo dzakanaka ndidzo ngadzifufute mukati meupenyu hwangu handitika nekumhuri yangu. Ndapedza zvangu kudaro ndakupinda paprayer handiti ndochinamata manje ndakunamata Mwari wangu ndakushimanda nendimi dzangu chichi handiti right. Ndapedza ndakubuda kana riri dhee rekuti ndakubuda kuenda kuchichi ndakubuda ndakutoenda kuchichi ndakutonoita zviriko ndakutongononamata nevamwe praise and worship ichifaya handiti muri kuona ndo zvacho zvinongoitwa izvozvo. Ukengowa kuchechi utongosvikuenda mberi uchinamata chinamata Mwari kupira midzimu yako watopira uri kumba monditungamirirawo nhasi zuva resvondo ndakuenda kunonamata nevamwe handiti wobuda waenda unongoona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Pane men of God asiri mugrupu reconquerors ari kuona program inei hambenga achita vatanga mai vai vatanga mai vai dzidziso yamungapewo kwaari anogona unoziva kuti kureurura nekubuda kuti izvi ndakuzvisiya kana kuti mharidzo yandaipa kuvanhu vangu nezvataurwa naapostoli zvezvi hazvinanya I think vanenge vangotaura chokwadi but kuti ndikutanga kumira pamberi pevanhu nditi aiwa endai kunoita zvemudzimu hazvinyatsoita but dzidziso yamunga mupewo pazuva ranhasi zvinhu zvaanofanira kusiya mado's and don'ts achitaurira kuvatendi vake ndeyekuti chi. Right. Inini dzidziso yandoda kupa kuma ministers of God vachaona chirongwa ichochi vari kutoona ndechekuti kana usina kuromba dzidzisa vanhu uri kutungamirira chokwadi vanhu varegere kuramba vachitenderera vachitambudzika iwe une machira emudzimu mumba nekuti Robert panapa pari kuuya maministers of God kuti anenge ane retso kubva kuretso anenge ane rigania yese yechivanhu handiti ndotozotomuti retso iri kana kuti nenhekwe iyi nendiro iyo izvo manga madii kuzvizorodza musare neaya machira ekuchinamato handiti unotoona mumwe achiti kwandakanogadzirwa ndakanzi izvozvi zvacho ndo wavhimi wacho ndo wanoita kuti vanhu vaonze mari muchechi handiti kune vamwe vanogona kubvuma kuti oraita apostoli gaende uchinozorodza reretso iri nenhekwe nichi ndosara neaya machira handiti asi kana uri munhu uri pachokwadi handitika nekuti Mwari wedu vanoda chokwadi kana tichiita basa ravo kana tichifamba navo handiti ndo zvinotipindisa denga handiti ivo vadii kuudza vana vesangano chokwadi kuti ndakanga ndakatirasikewo handiti asi ndichionawo nedzidziso dzandakaona ininiwo ndikazonamata nazvo handiti hazvimbonetsi kutaurira vana vesangano handiti ndakaona dzidziso paplatform yakati munhu ndiapostoli handiti saka ndakadawo kuti ndinamate nazvo kuti ndinyatsoone uchokwadi hwazvo zvechokwadi ndakaona uchokwadi hwezvinhu izvi zvokuti ngatikudzei midzimu yedu first tonamata tonamata Mwari handiti zvingori simbu kuti utaurire vana vesangano asi kana wakaromba chechi yako iri cult ine urombo hwekuti uri kutotora
handiti zvipo zvevanoesangano zvichiungana pauri iwewe kuti ndiwe uende patopu kunzi profeti Ningi vaenda nenyika vane mari, mamboona zimota ravava kufamba naro iko zvino, mamboona zvakati. Kana usiri mukauti, udza vana vesangano chokwadi, nekuti vana vari musangano rako ndo vari kuuya kuno kuna apostol Monalita kuti apostol taneta handiti muchechi hatina zvatisingaiti, hatina zvatisingadai handiti. Saka zviri nani kuti uite sezvo ndiri kuona kuti kune mama ministers of God ati one day vari kutendeuka kubudikidza nedzidziso dzavari kuona kuYouTube handiti. Vari kutendeukawo kutanga kuudza vanhu chokwadi mumachechi avo, vachiudza vanhu chokwadi mumachechi avo handiti. Saka iwewe tendeuka unless wakaromba. Vakaromba ndo vari kuramba vachiti ndezvemadhimoni, zvemidzimu ndezvemadhimoni, zvechivanhu ndezvemadhimoni. Ndo macultists aya atiri kutaura, vakaromba vari kushandisa zvipo zvevanhu muchechi, nekuti vakangotaura chokwadi vanhu vachamhanya kunogadzirisa zvipo zvavo, vanhu vachabuda. Hazvinakidzi Robert, kuna mai vamwe wakauya ngo ari mupresent worship yechechi hombe ine mbiri muno, wakaita 4 days vari ku hameno kwaitwa all night kuchidziya hameno revival yaiitwa here ikoko handiti right. Vachiimba mayavo zvinonwisa mvura vasingabviwo mudhuze napapa chichichi 4 days wachipedza wachidzokera kumba wangosvika wachinzi nemurume andichadi. Wakatorambwa munhu une 15 years uri mumarriage handiti nemurume, iwe uri kuti 4 days muri kunyatsoshumira shoko muchidii muri kudzokera kumba nemurume wobva warambwa. Then papa wachitanga uri kuenda kuna papa iwewe, papa ndozvaitika papoto kuti zvazvinetsizvo chingotsvaga kawane room kako chichi kana waita nzara ndinongopota ndichikuzadzikisira. Ndipapa wada kuita upombwe nemwana wesangano arambwa nemurume, meaning ndo vane mukada kutarisa Robert iko zvinezvi ma-spiritual wives, ma-spiritual husbands muvanhu vari kuenda mumachechi macult churches vari kutambudzwa nema-spiritual husband nema-spiritual wives. Zvabva kupi? Zviri kubva muchechi muya. Zvikwambo zvapapa kana kuti zvamother prophetess wechechi zvinenge zvawanda handiti, zvaakuda vakadzi, zvaakuda varume wekushandisa. Saka paya pavanenge vari kudai izvo vachisimudziswa maoko ndopavanenge vari kuinitiatwa nezvimwe zvimaoiri zvavanenge vachipiwa zvezvo, ndopavanenge vachiinitiatwa ipapo handiti, vachipiwa varume vachipiwa vakadzi. Ndosaka dzimba dzakawanda ukada kutarisa mumachechi iwaya dzaparara. Even marelationships munhu anoti ndakatoenda nemukomana wangu aida kutondiroora, nani nemurume wangu akanga achira, but patakangonodai kuna papa wachiti leya mahenzi takabva tarambana handitika. Asi kune vamwewo zvavo maprofita kana napapa vakubuda pachokwadi. Ndine mumwe kwandinombofamba uko ndakasangana nevamwe baba vaipinda kuchipostori vaitota kuti gemenzi rangu riri mumoto. Ndaenda pane mumwe ndafamba ndatenderera ende ndiri kutonzi mumusha makadai so makadai ini pandiri ndakamira ndakadai. Muprofita azonditi baba makambonzwa zita rinonzi Ningi here? Hanzi ndakati handisati. Hanzi ndobva nditi munhu yanda zvechivanhu ndiri kuona ndo pane zambuko renyu. Hanzi ndazotsvaga ndokupawana panapa. Ndatozotaura nevana vangu vanditi aiwa munhu yetinomuziva handechi paYouTube ndikumuona ndikuzidaiso daiso. Saka pandatokuona panapa ndatirega ndizi ndiye nitaure newe. Ndane 3 weeks panapa ndaitokuona zvangu uchiuya uchibuda uchienda, asi rega ndikutauriri zvinhu zvedu zviri kufamba ipo panapa. Asi rega ndikutauriri pa 3 weeks dzandagara pano vanhu vekuchechi kwangu vandaona. Hanzi ndaitozokuti aiwa sunungukai munhu anoita zvemhuri yake panapa. Kana tabva panapa toenda tisati tononamata inini handina kukuonai, imi hamuna kuti asi kundiona, ini ndakauya panapa ndega, imi wauya panapa megawo handitika. Saka kune vamwe zvavo maprofita nemaapostol vari kuda pachina zizamuri kwezvo aiwa chivanhu ngatiregei kuita asi kuchirasa. Asi zvakanakira ndechekuti chirongwa chatinacho panapa nezvimwe zvirongwa zvatinoita decision iri kumunhu. Panapa hatisi kukoka vanhu kuti aiwa uyai kuno kuna apostol ndo vanogona. Panapa hatisi kuti kana tapedza taenda kwatinoita endai kuna sekuru Ningi ndo vanogona. Iwewe uona zviri kuitika ipapo, inzwa shoko riri kutaurwa ipapo. Decision inofanira kubva kwauri wega kuti inini kazhinji vanhu ngatiti chimbotirega ndimboedza
ngatiti rekanipedza zvitaura naapostol rekanipedza zvitaura nasekura rekanipedza zvekutaura papa vangu ndaneta uona wega kuti zvinobuda zvakaita sei. Ndofunga ndambotaura ndozuva rekusunungurwa kwevari kuti taneta handitika mukati mezvipo zvakangotsikirirwa mukati mematambudziko akasiyana siyana kuti kune munhu wekuti anoti ndaane 42 years apostle but kungosangana nevarume vavanhu chete vanenge vachingokushandisa vachipfuura vachienda handiti tiri kuti aiwa uya ndo zuva rako rekuti usunungurwe handiti munhu nemunhu Robert ane chipo chaakatoberekwa anacho but chakangotsikirirwa nevakaipa chinosanwa kuti chivhurwe chipo ichocho mhepo dzakaipa dzichiraswa chipo chichivhurwa munhu upenyu hwako hotanga kufamba zvakanaka inga kana Jesu aisafarira kunyanya kunamata ari mumba ainge ari kugomo handiti ari kugomo nekumagungwa ndokwaida kufambira kutambira ari Jesu handiti nokuti ndo kune masimba akanyanya handiti paupenyu hwemunhu especially panyaya dzezvipo nekurwa nehondo handiti dzakaipa dzichinozorora handitika aiwa mazvinzwira kutaura kwaita apostol munalita hongu zvatataura panapa mazvinzwa izvi hazvisi kumanikidzwa vanhu decision ndeyako choice ndeyako kana wafunga kuti inini dzidziso yandapiwa naapostol regai ndimbonotaurawo nemidzimu yangu wakasununguka kuenda pawhatsapp panhamba dziri pascreen kana kuvafonera apostol kana usingatende nezvazvo haumanikidzwi comment section toziva kuti iripo pakudiscouragea vanhu asi mabva ipapo kwenyu vamwe vane rombo rakanaka rekuti kudzinza rekwenyu kunogona kunge kuine mukoma vakuru kana tete vakuru vari kukuvhumba mirai vachikuitirai matare iwaya asi iwewe zvinhu zvako zvichifamba asi hauzvizive kuti pane mumwe munhu ari kumuka kuma 3 am zuva rega rega nebute nezvinhu zvanga achitaura naapostol achitaura zita rako kuti Mwari vakuzurure nemidzimu yekwenyu ione usingazvizive asi chako kushora chete kuti aiwa izvi hazviite inini handiite kwangu kuchechi zviri kufamba asi usingazive kuti midzimu pane vari kutaura nayo. Nhamba ndo dziri pascreen. Taura naapostol. Let's meet in another program. For now, on behalf of Sly Media crew, my name is Robert Tafmane. Bye-bye. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru.